Ndidudze kuti mukudana namai nini kaini. Kudana namai nini? Mudana nemunin'ina wangu. Kudana nemunin'ina wangu. Munotiparadza nemunin'ina wangu. Kudana namai nini chirudzi. Saka mapendi amakatenga makamachengera chi? Mapendi? Amusi kuti makatenga nezuro makatenga madress nechi? Ndatenga madress kani hembe dzemwana nedzako. Papa nichi? Handina chanduze iwe ndoitaura ndakatenga mapendi nemabra anga ari mukati makamatengera chi? Makamatenga pakai pamunin'ina wangu. Nombotenga mapendi nemabra. Inotenga mapendi nemabra ndichitenga mapendi nemabra ndotenga. Isusu tinototenda makagona makatenga madress pa Black Friday. Ko mapendi ari kutsvagei? Sandokutenda kwacho kuti makagona makatenga madress pa Black Friday mapendi anombotenga mapendi nini? Amunotenga mapendi nini? Usadoni haina ndisuze zvauritaura ini. Ko muri kuramba zvinhu patakabudisa zvinhu hapana kubuda nemapendi nemabra. Akabveka. Haina ndisuze zvauritaura ini. Ndofunga ndikati handingambotenga mapendi nemabra, handingambodana nemunin'ina wako. Ndodana nemunin'ina wako. Urumbozvibatanidza sei urudana nemunin'ina wako? Mapendi nemabra maitamatenga pakai. Ina ndisikuziva zvauritaura ini because chandangoita ndangosunza hembe pahengamba ndangoisa kwakutonobhadhara zvinhu zvangu zvakabatana zviri mapepa. Handisikuziva zvauritaura kana risiti randakashandisa pakutenga ungona kutoriona iri uchatona mari yandakataura ndashandisa nechange zvese. Ina nombotenga mapendi nemabra. Anombotenga mapendi nemabra. Aiwa ndidana namai nini. Mai nini wacho wakatobva pano futi kana zvakutosvika paunzi ndodana namai nini kana kutenga mapendi nemabra. Munotaura munoti pamarisiti toverenga. Munotsva nemafuta. Chii papa Ikombo anotengesa madress nemabra anenge ari mukati mehenga makangosimudza manhiri. Ndosvinhu zvaifana kutanga wafunga semunhu wechikadzi izvo. Next time ndichatenga. Hamuna kundirakidza marisiti. Aiwa but munosimbotenga. Ndakatoitawo surprise ndakubva basi wotenga Black Friday ndikutengera kuti ndakatenga mabra nemapendi usanyanya kudaro. Aiwa handi makangouyaona. Iwe waona risiti. Iyo risiti ndichaikiya. Matonipedza mufaro wangu apa ndichizvimwira doro nemashamwari yangu kufona zvehasha. Sorry.